Ndinokukwazai vadiwa vateereri mangwanani ano muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Ndini wenyu Bishop A.D. Madao, President we-AFM in Zimbabwe. Ndinouya kwamuri zvakare neshoko reivhangeri. Ndinouya kwamuri neshoko raMwari. Tiri panguva yekushumirana, nguva yakanaka, nguva yenyasha, nguva yekusimudzirwa kwemweya yedu. Ndichaverenga kuna Mapisarema 8 verse 4 chete. Inoti munhu chinyiko zvamunomufunga, nomwanakomana womunhu zvamunomushanyira. Mashoko ataverenga panapa ipisarema rakanyorwa naDhavhidha. Uri kubvunza Mwari mubvunzo. Mubvunzo uyu wakanangana naJehovha Musiki, wakanangana naMwari. Musoro wenyaya yangu mangwanani ano unoti munhu chii? Munhu uri chii pauri kufamba ipapo, paugere ipapo? Toda kuti Mwari atibatsire tinzwisise kuti munhu chii. Dhavhidha unotanga nekusimudzira zita raJehovha pamagwaro okutanga verse 1 na 2. Unorumbidza kubwinya kwaMwari kuri pamusoro pamatenga. Unoenderera mberi ashamisiwa namabasa ekusika kwaMwari, mabasa emaoko aMwari. Unorumbidza Mwari nokuda kwematenga, nokuda kwemwedzi, nekuda kwenyeredzi. Ndo paanosvika paverse number 4 yataverenga, paanobvunza mubvunzo kuna Mwari. Unoshamisika nezvinhu zviviri pamusoro paMwari, pamusoro pomunhu. Unoti kuna Mwari, munhu chiko zvamunomufunga? Munhu chiko zvamunomufunga? Mwanakomana womunhu chiko zvamunomushanyira? Two questions kuna Mwari. Number 1, munomufunga. Chechipiri, munomushanyira. Rechirungu noti, what is man that your mind is full of him? Ndikada kutsanangura nomutsananguro wangu weshona English yangu ndikuti mind yaMwari is full of man. Pfungwa yaMwari yakazara munhu. Munhu chiko zvamunomufunga? Dai mubvunzo uyu Dhavhidha akanga akaunangisa kuvanhu. Dai Dhavhidha akadharekta mubvunzo uyu kumunhu, taiwana mhinduro dzakawanda dzakasiyana siyana. Nekuti munhu kana achidefina umwe munhu unomudefina negender. Tikabvunza kuti munhu chii savanhu, tinotanga kuti vakadzi havasi vanhu, varume ndivo vanhu, vakadzi voti varume imbwa, vanhu ndisu vakadzi. Tikabvunza vanhu vanodefina, vanhu vanotsanangurana neresi, nerudzi, neganda, kuti vatema ndo vanhu, maIndia ndo vanhu, maKaradi ndo vanhu, varungu havasi vanhu, vakati, nekuti vanhu havagone kudefina umwe munhu. Kana mubvunzo dai mubvunzo uyu wakanga wakanangiswa kuvanhu, vanhu vaipindura vachitaura zve-social status yavanhu. Dai vanhu vaibvunzana vari vanhu vanzinga vapindura mubvunzo uyu, vamwe vaibvunza vachipindura zvine chekuita nechinamato, kuti vanhu chaivo chinonzi munhu muHindu, chinonzi munhu muMoziremu, chinonzi munhu muKristu, chinonzi munhu ndevaya vanoita zvechivanhu, nekuti munhu haagone kudefina umwe munhu. Dai mubvunzo iwoyu wakanga wakabvunzwa vemachechi, maRoma iti tisu vanhu, maWesleyan oti tisu vanhu, maAFM oti munhu muAFM, muZayoja oti munhu muZayoja, muZioni oti munhu muZioni, muPresbyterian oti munhu muZioni, nokuti hakuna chechi inogona kudefina munhu. Mubvunzo uyu dai wakanga wabvunzwa vanhu vezvikoro, vaitanga kuti munhu chinonzi munhu ane degree, chinonzi munhu ane masters, chinonzi munhu ane PhD, asina PhD asi munhu. Dai mubvunzo iwoyu waibvunzwa verudzi rwedu, vaitanga kupanana mitupo. Vane mitupo wakati ndivo vanhu, vana mhukauru ndivo vanhu, vana soko ndivo vanhu, ana manjenjenje ndivo vanhu, ana chera ndivo vanhu, nokuti hakuna munhu anogona kudefina umwe munhu. Dai mubvunzo uyu wakanga wakabvunzwa munhu waipindura pamusoro peresidence, place of residence, vanogara kumaSapapu ndo vanhu, vanogara kuGlenlone ndo vanhu, vanogara kwakati havasi vanhu, vanobva kwakati havasi vanhu. Dai mubvunzo uyu wakanga wakabvunzwa munhu
vanhu vaipindura according to my achievements. Vakaachivha zvakati, vane dzimotokari, vakavaka dzimba, vane matanga, vane mapurazi, ndo vanhu vasina havasi vanhu. Hakuna munhu anogona kudifaina umwe munhu. Musiki chete ndiye anogona. Musiki ndiye ane qualification. Musiki muridzi wechinhu akaona friji yakanyorwa kunzi Capri, kuti uinzwise friji iyoyo unoenda kuCapri, ndo vanokutaurira. Ukaona TV yakanzi JX, yakanzi chakati, yakanzi Samsung, phone yakanzi Samsung, kana uda kunzwisa nezvefoni iyoyo unoenda kune Samsung, ndo vanokutaurira, ndo vane manual, ndo vakaimanufacture. Saka kuti munhu anzwisisikwe kuti chinonzi munhu chii, tinodzokera kumusiki, tinodzokera kuna Mwari. So that outside God hapana munhu anogona kuzvinzwisisa, hapana munhu anogona kunzwisa umwe munhu. Definition yomunhu inowanikwa kuna manufacturer womunhu, inowanikwa kuna creator womunhu, inowanikwa kuna maker womunhu. Tikadzokera kubhuku kuna Genesis 1 verse 26, unonzwa ichiti Mwari wakati ngatiitei munhu nomufananidzo wedu akafanana nesu, ngave nesimba pamusoro pehova dzegungwa, ngave nesimba pamusoro peshiri dzedenga, ngave nesimba pamusoro pezvipfuwo nepamusoro penyika nezvinokambaira pamusoro payo. Munhu, vana baba nana mai, vakomana navasikana, ndiye ega chisikwa chakasikwa nomufananidzo waMwari. Hakuna chimwe chisikwa chatinoziva chakanzi chakasikwa nomufananidzo waMwari. Dzingavapo dzimwe mhuka nezvimwe zvisikwa zvakanaka, zvimwe zvakangwara, zvine zvazvinoita, asi pazvisikwa zvose hapana chisikwa chakafanana nomunhu chakanzi chakasikwa nomufananidzo waMwari. Kunyange vatumwa chaivo, handina pandakazviona mumagwaro, handina pandakazviona kune zvimwe zvinamato panonzi maangels akasikwa nomufananidzo waMwari. Chinonzi munhu, vana baba nana mai, chisikwa chinokosha pamberi paMwari. Munhu is the masterpiece of God's creation. Munhu is the crown of God's creation. Munhu unokosha pamberi paMwari. Munhu uri unique pamberi paMwari. Munhu haafanani nemhuka. Unoziva zvinoita munhu. Your life chinonzi munhu, you matter before God. Munhu hararamise mhuka, uye munhu haafise mhuka. Unogona kuuraya mombe zvoshaya basa, unogona kuuraya shumba zvoshaya basa, unogona kuuraya kana nzou zvoshaya basa, asi wakauraya munhu neunozvinzwa muhana yako kuti pane chandaita, nekuti munhu unokosha. Kufa kwembwa, kufa kwedhongi, kufa kwebhiza hakubati moyo yavanhu, asi kukafa munhu pane chinoitika kunyange munharaunda. Munhu ngaarege kuzvitarisira pasi, newe umwe munhu usamutarisira pasi, nekuti munhu unokosha pamberi paMwari. Munhu wakasikwa nomufananidzo waMwari. Munhu chisikwa chiri pamoyo waMwari. Munhu chisikwa chiri pedyo nomoyo waMwari. Munhu chisikwa chinokosha pamberi paMwari. Kunyange vanhu vakasakukoshesa, zvizive kuti unokosha pamberi paMwari. Kunyange vanhu vakasava nehanya newe, zvizive kuti Mwari une hanya newe. Vanhu vanogona kudiscriminata, vanogona kusarudza, vanogona kusakugamuchira panharaunda dzavo nenzvimbo dzavo nemisha yavo, asi zvizive kuti pamberi paMwari unokosha. Chekutanga chataurwa naDhavhidha, unobvunza chiti munhu chiko zvamunomurangarira, munhu chiko zvamunomufunga. Zvinova kuti somunhu zvizive iwe kuti uri mupfungwa dzaMwari, uri mundangaro dzaMwari. Pfungwa dzaMwari dzakazara munhu. Mwari une hanya nomunhu. Mwari unoda munhu. Mwari unokoshesa chinhu chinonzi munhu. Ukaverenga shoko raMwari kuna mapisareba 139 inoti Jehovha makandinzvera nokundiziva, munoziva kugara kwangu pasi nokusimuka kwangu, munonzwisa kufunga kwangu muri kure, munocherekedza kufamba kwangu nokuvata kwangu pasi, munoziva nzira dzangu dzose, nokuti shoko risati ravapo parurimi rwangu. Tarirai imi Jehovha, matoruziva rwose. Makandikomberedza shure kwangu nemberi, nokuisa ruoko rwenyu pamusoro pangu. Ruoko rwaJehovha ruri pamusoro pomunhu. Mwari unoziva kukwira nokudzika kwomunhu. Kuziva kwakadai kunondishamisa kwazvo.
zviri kumusoro handigoni kusvikira kwazviri. Ndingaendepiko ndibve pamweya wenyu? Kana ndikatizira ndingatizirepi ndibve pamberi penyu? Kana ndikakwira kudenga muripo? Kana ndikazviwarira nhoo pashiori, tarirai muripo? Kana ndikabhururuka namapapiro amangwanani, ndikandogara pamigumo yegungwa, naipapo ruoko rwenyu ruchandifambisa, ruoko rwenyu rworudyi ruchandifambisa. Ruoko rwamwari ruri pamusoro pomunhu runofambisa nokuchengeta munhu. Kana ndikati zviro kwazvo, rima richandifukidzira, chiedza chinondikomberedza chichava sousiku. Kunyange rima haringandivanzi kwamuri, asi usiku hunopenya samasikati. Rima nechiedza zvakafanana, nekuti imi makavumba itso dzangu, makandiruka mudumbu ramai vangu. Ndichakuvongai nekuti ndakaitwa nomutoo unotyisa, unoshamisa. Mabasa enyu anoshamisa, mweya wangu unozviziva kwazvo. Munyori wepisarema unoti Mwari, ndakasikwa, I was fearfully and wonderfully made. Munhu unokosha pamberi paMwari. Pfungwa dzaMwari dzizere munhu, mwoyo waMwari uzere munhu. Jeremiah 29 verse 11 to 12. Mashoko aya aitaurwa kuna vana vaIsraeri vari muBhabhironi, asi mashoko iwayo tinogona kuanangisa mumunhu. Anoti, Mwari unoti, ndinoziva pfungwa dzandinofunga pamusoro pako iwe munhu. Handikufungiri pfungwa dzokuparadza, handikufungiri pfungwa dzokuuraya, asi ndoda kufunga kunde pfungwa dzerugare pamusoro pako. Ndine pfungwa dzokupa magumo ane tariro. Pana Luke chapter number 2, paya pakazvarwa Jesu, usiku huya hwakazvarwa Jesu, vatumwa vadzika vachiuya vachionekwa nevarume vakanga vachifudza makwai. Verse number 10 inoti, ipapo mutumwa akati kwavari, musatya, nokuti tarirai, ndinokuparidzirai mashoko omufaro mukuru uchava wavanhu vose. Ngirozi iri kutaura kuti ndiri kuparidza mufaro mukuru uchava wavanhu vose. Verse 14, Mwari ngaarumbidzwe kumusoro-soro, norugare ngaruve navanhu vaanofarira. Peace on earth, goodwill to men. Mwari une ndangariro dzorugare pamusoro pomunhu. Kunyange munhu atadzira Mwari, Bhaibheri rinotionesa kuti kunyange munhu paakanga asati atadzira Mwari ari mugadheni reEden chechipiri chataurwa naDhavhidha, wati chekutanga Mwari unofunga munhu, pfungwa dzaMwari dzizere munhu. Chechipiri zvanzi Mwari unoshanyira munhu, God visits him. Mwari unoshanyira munhu ari mugadheni reEden. Adamu asati atadzira Mwari, Bhaibheri rinotionesa kuti pakurereka kwezuva kotonhorera, Mwari waiuya achivhizita Adamu, achishanyira Adamu, achikurukura naAdamu, achiwadzana naAdamu. Zvotiradza kuti munhu paakasikwa naMwari, wakasikirwa muuvepo hwaMwari, wakasikirwa Mwari munhu. Mufaro wake uri muna Mwari, rugare rwomunhu ruri muna Mwari, kukwana kwomunhu kuri muna Mwari. Kunze kwaMwari munhu hana upenyu, kunze kwaMwari munhu hana rugare, kunze kwaMwari munhu hana mufaro, kunze kwaMwari munhu hambofi akawana kugutsikana noupenyu. Munhu atadzira Mwari, Mwari wakazviziva nekuti Mwari wedu unoziva zvose, Mwari wakazviona nekuti Mwari wedu unoona zvose. Munhu atadza. Pana Genesis chapter number 3, Mwari hana kurasa munhu, Mwari hana kuabandona munhu, Mwari hana kudhamba munhu. Munhu atadza, Mwari achizviziva, Mwari azviona, nekuti hapana zvaunoita Mwari zvaasingazivi, hapana zvaunoita Mwari zvaasingaoni. Bhaibheri inoti kuna Genesis 3 verse 8, Mwari wakaburuka samazuva ose, achizviziva zvake kuti munhu atadza, achizviziva zvake kuti munhu abva pamberi pake. Mwari unodzika, Mwari unouya achishanyira munhu, Mwari unouya. Verse number 8 unoinzwa ichiti Mwari wakadanidzira ashaya munhu panzvimbo yavaisangana. Unoti, Adamu, Adamu uripiko? Adamu, Adamu uripiko? Mwari achitsvaka munhu, nokuti munhu unokosha pamberi paMwari. Munhu uri pamwoyo waMwari. Munhu chisikwa chepamberi chaMwari. Munhu chisikwa chepamusoro-soro chaMwari. Munhu chisikwa chepamwoyo waMwari.
ndichitaura kudai, iwe unoziva paugere, iwe unoziva paunorarama, iwe unoziva mabasa aunobata, kwauri ikoko Mwari unokutsvaka. Unoti munhu uripiko, hama yangu uripiko, nokuti unokosha pamberi paMwari, uri pamoyo waMwari. Mwari unokudaidza, Mwari unokutsvaka. Ukatarisa shoko raMwari tichifamba naro nehonhorondo yaMwari nomunhu, Mwari wakamutsa rudzi rwaIsraeri, vana vaAbhurahama, akaita sungano navo, akavapa mwenje, akavapa chiedza, akavapa shoko, akavamutsira vaprofita vaitaura mirayiro yaMwari, vaiparidza shoko raMwari, kuti vanhu ava vave chapupu chaMwari kune mamwe marudzi. Mwari waida kubata marudzi ose kuburikidza naIsraeri, waida kusvikira marudzi ose kuburikidza naIsraeri. Kubva kurudzi rwaIsraeri ndo kwakaberekwa vaprofita, ndo kunobva vaapostora. Chekupedza ndo pakabva Jesu. Mwari afunga kuti ndakuda kuburuka ndiuye kuvanhu kuzovadzikinura nekuti ndinovada, ndiuye kuvanhu kuzovaponesa nekuti ndine hanya navo. Unouya kuburikidza norudzi rwaIsraeri, unouya kuburikidza naJesu. John chapter number 1 verse 1 inoti pakutanga shoko rakanga riripo, shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari, hapana chakasikwa china kusikwa naye, zvose zvakasikwa naye. Paverse 14 inoti shoko rakazove nyama. Tinoona Mwari achishanyira munhu kuburikidza naJesu, ambotaura kuburikidza navaprofita, ambotaura kuburikidza netebhanekeri, ambotaura kuburikidza naIsraeri. Tinomuona Mwari achiuya mbune pachake kuburikidza nomwanakomana wake Jesu, achiuya kuzotsvaka munhu. Pana Luke chapter 19 pavhesi ya 10 Jesu unoti iye mwanakomana waMwari wakauya kuzotsvaka nekuponesa chakarasika. Chii chakarasika? Chakarasika kuna Mwari munhu. Chakarasika harisi goridhe, chakarasika harisi diamond, chakarasika harisi 15 billion, chakarasika munhu. Mwari unoburuka kuburikidza naJesu, nokuti zvanzi munhu chiko zvamunomurangarira, uye munhu chiko zvamunahanyira naye, munhu chiko zvamunomushanyira. Mwari unoshanyira munhu kuburikidza naJesu. Mwari unouya kunyika kuburikidza naJesu, kwete kuzoona miti nekuona makomo nokuona makungwa akasika, asi chii chavikwa naMwari kuburikidza naJesu. God has visited mankind kuburikidza naJesu. Ukaverenga shoko raMwari kuna Mateo 9 pavhesi ya 36 unoinzwa ichiti Jesu paakaona vanhu vazhinji achiona mhomho yavanhu, mwoyo wake wakabatwa netsitsi, nekuti vakanga vakashungurudzwa, vakanga vachitambudzika samakwai asina mufudzi. Loda kuti uzive kuti Jesu auya pano panyika saMwari, waive nemaonero mamwe chete iwayo aMwari. Paanoona munhu Jesu unomuona saMwari. Munhu paanotarirwa naJesu, Jesu unomutarira neziso raMwari. Paanoona vanhu unoona makwai akashungurudzwa, unoona makwai ari kutambudzwa, uri kuona makwai akarashika. Maonero aunoitwa naJesu akasiyana namaonero aunoitwa navanhu. Ndosaka Isaiah chapter 55 inongotaura kuna verse 8 kuti kufunga kwaJehovha hakusi kufunga kwedu, nenzira dzaJehovha hadzisi dzedu, maonero aJehovha haasi edu. Iwe rega kutendera vanhu vakudifaine, rega kutendera vanhu vakutonge vachikuisa pavanoda. Iwe wakaiswa naMwari panzvimbo yako wega. Tendera Jesu Kristu akuone nemuonero waunoitwa naMwari. Maonero aJesu akasiyana navanhu, maonero aMwari pamusoro pako akasiyana navanhu. Vematongerwo enyika vakaona mhomho yavanhu, vanoona mavhoti akawanda, vanoona constituency yakakura. Vafundisi vakaona mhomho yavanhu, vanoona chegumi chatowanda, vanoona chegumi chawanda, vanoona financial growth. Kana musicians achiona vanhu, vanoona mafans, vanoona masupporters, vanoona CDs avo achitengwa, music yavo ichifamba. Asi iwayo maonero asiwo maonero aJesu.
vaya vanotamba nhabvu vanokuona nemaonero akasiyana, vanoona mafans avo achiwedzerwa, vanoona timu yavo ichibudirira, asi handiwo maonero ajesu. Tendera Mwari akudefaine, tendera Mwari akuone. Munhu arashika, Mwari wakatuma Jesu. Munhu abva pamberi paMwari, Mwari wakaburuka ari muna Jesu, kuti uone value, uone ukoshi hwako. Taida kuti Mwari akudzikinura nei? Peter unotaura chiti pana 1 Peter 1 vesi ya 18, hatina kudzikinurwa nezvinoora, sirivheri nendarama, asi takadzikinurwa neropa rinokosha, takadzikinurwa neropa rinoyera. Mwari achikutarisa, achiona value yako, anokuona wakafanana naJesu, anokuona wakaenzana naJesu, nekuti wakasikwa nomufananidzo waMwari, uri paligi yaMwari, uri pastatus yaMwari, unodzikinurwa, unoziva chinomushandisa. Kunyange Lucifer nevatumwa 1/3 yekudenga yavatumwa varasika, Mwari haana kuvatumira mudzikinuri, Mwari haana kuvatumira ruponeso, asi iwe munhu nemhaka yekuti unokosha pamberi paMwari warasika, Mwari wakakutumira Jesu. Tarirai machechi kuwanda kwaanoita, vanhu vanonetseka, sei machechi awanda, sei machechi awanda. Nyamba kunowanda mabhawa havatauri, kukawanda mhondi havatauri, vanonetseka nekuwanda machechi. Machechi ngaawande nekuti munhu uri kutsvakiwa naMwari, vashumiri ngavawande nekuti munhu uri kudiwa naMwari. Mwari uri kutsvaka mweya wemunhu, Mwari uri kutsvaka upenyu hwemunhu, Mwari uri kutsvaka kuponesa munhu. Munhu chiko zvamunomufunga Mwari, munhu chiko zvamunomushanyira. Munhu chisikwa chiri pamwoyo waMwari, munhu chisikwa chinokosha pamberi paMwari. Zvitarise semunhu chisikwa chine value pamberi paMwari. Hazvinei nematarisirwo aunoitwa navanhu. Chekupedzisira, regai ndipedze nchiti Mwari wanzi unoshanyira munhu. Ukaverenga Bhaibheri, Josefa akutaura navakoma vake kuna chapter 50, unoti Mwari uchakushanyirai muno muIjipita, muchabuda muutapwa, kana mobuda motakura mabhonzo angu moenda nawo. Mwari watinoparidza ndimwari unoshanyira vanhu mukutambudzika kwavo, unoshanyira vanhu mukuchema kwavo, unoshanyira vanhu mukuomera kwavo, muomerwa kwavo. Kana Mwari akushanyira, zvinhu hazvirambi zvakadaro, upenyu haurambi hwakadaro, masituations okurarama kwako haarambi akadaro, unerera hwako haurambi hwakadaro, ushirikadzi hwako haurambi hwakadaro. Kana Jehovha Mwari akushanyira, pabhizinesi rako rikashanyirwa naMwari harirambi rakadaro, mwoyo wako nomweya wako ukashanyirwa naMwari haurambi wakadaro. Zvanzi munhu chiko zvamunomufunga, uye nomwanakomana womunhu zvamunomushanyira. Ndinonamata nhasi Jehovha Mwari ngaakushanyire. Shoko raMwari rinotaura mubhuku yaRuthi, roti pakavapo nzara munyika yeBheterehema, Moabhi pakanga pane maguta kuMoabhi. Murume unonzi Elimereki nemukadzi wake Naomi nevana vake vaviri vakabva vakaenda kunyika yaMoabhi. Vasvika ikoko, murume akafa, vana vake vakafa, Naomi akasara ari shirikadzi nevaroora vake vari vaviri. Asi Bhaibheri rinoti ari kunyika yekwaMoabhi wakanzwa kuti Jehovha Mwari wakashanyira Bheterehema, chingwa chikavapo, wakashanyira Bheterehema, zvekudya zvikavapo. Ndobva abva kunyika yaMoabhi akadzokera. Mwari wedu ndimwari unoshanyira manations, unoshanyira nyika. Kana ashanyira nyika inenge yakafa inopara inorarama, akashanyira nyika ine zvingafambi inofamba. Ndinotaura mangwanani ano, Jehovha ngaashanyire Africa, chiedza chivepo kuAfrica, development ivepo kuAfrica, kusimuka kuvepo. Jehovha ngaashanyire Africa, kuzvidzwa kubviswe kuvana vavanhu vatema, kurashika nokushorwa kubviswe. Mwari ngaashanyire nyika yedu isimuke sekusimuka kwairi kuita, ienderere mberi from another level of glory to another. Mwari ngaashanyire nyika yedu sekushanyira kwaakaita Bheterehema. Kune mukadzi muBhaibheri unonzi Hana, wakanga ashungurudzwa naPenina, mumwe wakanga akaroorwa naye vari vakadzi vaviri pamurume umwe chete, nemhaka yekuti Hana wakanga asingabereki, achisekwa, achishorwa, achitambudzwa, achitukirirwa. Asi Bhaibheri rinoti Jehovha Mwari wakashanyira Hana
Hana akabereka mwana, akabata pamuviri, akabereka vana, akabereka Samueri. Rega ndikutaurira nhasi, Jehovha unofunga pamusoro pako. Jehovha unokurangarira. Pfungwa dzaJehovha dzizere nemunhu. Munhu chiko zvaanofungwa naMwari. Mwari unokufunga, Mwari hakukanganwi, Mwari unokufunga, Mwari unehanya newe, Mwari unokufunga. Dai zvinzi Mwari unoita BP yaMwari ndiwe, frustration yaMwari ndiwe. Mwari kana ashayiwa hope, unoshayiwa hope achimbofunga iwe uri special kuna Mwari, une ukoshi kuna Mwari. Your life inoita matter kuna Mwari. Mwari unokuda, Mwari une chinangwa newe. Rega kuora moyo, rega kuzvirasa, rega kuzvitarisira pasi, rega kungozviramba utetere vanhu vachiita zvavanoda. Mwari unokushanyira. Ndinodeclare nhasi, Mwari ngaakushanyire panyaya dzako idzodzo dzinokunetsa. Kana akushanyira, he will change your story. Mwari ngaakushanyire. Pamodzi kurwara muchipatara imomo, mumba mauvete imomo, magumbezi iwayo, Mwari ngaakushanyire, akuvigire kurapwa. Mwari ngaakushanyire mukurwadziwa kwako, akuvigire runyararo. Mwari ngaakushanyire murima rako, akuvigire chiedza. Mwari ngaakushanyire mukufungudza kwako, akuunzire kupembera. Mwari ngaakushanyire muurombo hwako, akuunzire mufumi. Mwari ngaakushanyire mukudzungaira kwako, ape upenyu hwako direction. Mwari wedu ndi Mwari anoshanyira vana vavanhu. Ndinonamata mhuri yokwenyu ngaishanyirwe naMwari kuburikidza naJesu. Musha wokwenyu ngaushanyirwe naMwari. Guta rokwenyu ngarishanyirwe naMwari. Nyika yokwenyu ngaishanyirwe naMwari. Kana Mwari aishanyira, zvinhu zvinoshanduka. Upenyu hunoshanduka. Zvingafambi zvinotanga kufamba, zvisipo zvinotanga kuvapo, zvinorema zvinoreruka. Imba yokwenyu ngaishanyirwe naMwari. Musha wokwenyu ngaushanyirwe naMwari. Vana vako ngavashanyirwe naMwari. Madoors akavharika avhurike. Vanhu vokwenyu ngavashanyirwe naMwari. Ndokunamata ndokukumbira kushanya kwaJehovha. Munhu chiko zvamunomufunga, munhu chiko zvamunomushanyira. Munhu chisikwa chaMwari, wakasikwa nomufananidzo waMwari. Unokosha pamberi paMwari, uri pamoyo waMwari. Mwari kudenga ngakuongorere, Mwari kudenga akuite zvakanaka. Rega ndinamate. Baba, komborerai vanhu venyu vamakasika nomufananidzo wenyu, vanhu venyu vamunoda, vanhu venyu vamune hanya navo. Dhavhidhi unotaura unoti, pfungwa dzenyu dzizere munhu, munomufunga usiku namasikati, munomufunga nguva dzose munhu, uye mune hanya naye, uye munomushanyira. Shanyirai vanakomana nevasikana vavanhu, shanyirai vakuru navadoko, shanyirai dzimhuri dziri kurwadziwa, shanyirai vakaomerwa, shanyirai vakarashika, shanyirai vanhu venyu, shanyirai nyika yedu, muitire zvakanaka. Ndakumbira nokutenda umwe noumwe pane zvaanochemera, zvaanotarisira nezvaanokumbira. Mwari mushanyirei. Vari murima vashanyirei, vagamire chiedza chenyu. Vakafa vashanyirei, vamuke pamweya yavo. Ndanamata nokutenda. Itirai zvakanaka nyika yokwedu, makereka okwedu, vashumiri vokwedu navatungamiri venyika yedu, nenyika yedu tive zvakanaka muzita raJesu Kristu.